Pedera mambo mtasa. Ndamaka pamberi pedera mambo mtasa. Zvesa chande zvechokwadi. Zvichatatsa zvechokwadi. Ndikaimba charaswa nemhosva. Ndikanyama chabatwanga mhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Tisemuketsana. Pamusoro iChangamire. Zita rangu ndinonzi Misho Chishonga, ndinobva kuDombo Rutini. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakati musi wa 12 September ndichibva kubasa ndakasvika mudzimai wangu aine chikomba murume uyu mumba. Ndabata murume aine chikomba mumba, ndakasa nyaya yangu kuda reRussia nemaunga. reRussia nemaunga rakatunganidza tikapinda mudare. Tapinda mudare baba vakavhuma mhosva yavo kuti shova ndakabatwa ndiri mumba memunhu. Ari rikati okay, tazvizwa. Isha akandibvunza kuti wewe chunda nyaya yako munhu abvuma, saka doziva kuti wewe mukadzi wako uchiri kumuda here? Sati hongu ishe mukadzi wangu ndichiri kumuda. Kanza zvakanaka. Zvadaro Isha akatonga akati right. Nyaya tainzwa. Iwe chibuda panze nehama dzako funga kuti mune muripopi kune murume uyu. Takabuda panze semhuri tikadzoka tane decision yekuti pane zvakandiitira murume uyu, ndoda mombe 2 nembudzi 2 nehuku ne 1500 US. Uye mubhedhe wangu nemabhurangeti ake unodini hake unotora wonotengera zvinyowani. Akazvipiwa akati zvakanaka ndinodini ndinozviita Ishe nemaunga. Sabhuku wangu sarondosaya wanga waripo. Zvati zvadaro mudaremo wakanzi right. Matendanda ako nhasi toda kuti ubudise mombe nembudzi nehuku. Baba vakambotsika-tsika. Tikadara aiwa kana uri tsika-tsika ndiko tikuramba mhosva yako. Ndipo akazoti zvakanaka. Ndakoita saizvozvo. Vakadzika kumba kwavo nachairman wavo wakauya kumba kwangu nemombe nembudziya nehuku. Dare ramutiraiti zvaita tazviona asi unofanira kubhadhara izvi before mwedzi 2. Akati zvakanaka dare ndazvizwa. Nyaya yatongwa musi wa 1 musi wa 5 October ndakaona futi mameseji emurume mufoni memukadzi wangu yafuti. Tikati ko mudzimai chachii futi chikazi ano murume waramba anondinetsa. Tikati zvakanaka. Ndakatenderera nenyaya yangu zondaenda kuchechi kuwatsomba ndipo ndakazwa foni yako ringa ngenew number. Ndipo ndakarisiva foni ndiani wangu ndisekuru baba saichunda ndikati he ndini ndimani kaza ndini marisa macheka muri ndikati ndiri kuwatsomba mama kaza hey vandokata foni kumba kwamuke futi vandaisa airtime foni vandafona muri kuti mai macheka kanza sachunda nyaya iyi mukadzi utone futi murume wangu izvozvi watori wasatoneka watori wese kaze watori wese ngati zvakanaka hey ipapo shwa dare ndakabatwa nehazvo ndati zvakanaka ndakatuma una mai nangu tatsvaka kuti wanoti mai guru waripi chowakatomona kutodini akutobva nenzira ngari wana mai macheka nzomboyo ndakabva ndafona ngati mai sai waoneka futi une macheka nzombe ndizvaramba yakuya kuchechi kuno kwatsomba ndikati zvakanaka mudzimai uchadini ndobhuya ndasvika gumba. Ndipo ndakasvika gumba mukadzi atorongedza atotiza enda kumba kwavo ndozvaita mukadzi uyu zvakanaka. Ndakabata foni kwafona sekuru kunogwanza dzenyati saka zvakanaka mukwasha chana tuchasvika here chingwa chikwa kati ashowa mukwasha hanzva dzedu yasvika taiona zvakanaka asvikana nakaze vanasvika navo. Ndofuna baba anga ari kusebo for hanzva dzerukazi amukwasha kuti asvika kumba kune mama mukwasha wangu usiya zvakadaro usatere vasiya zvakadaro munhu ndikoti munhu wadini waramba uchengetera. Ndozvaita mukadzi uyu zvakanaka. Musi wachabva paumba midziyo yake akatakura yese kusa pageti. Atakura midziyo yake akatofona iwe murume ako kuti tamari midziyo yangu isina kunze kugeti ndoita sei? Akati handigoni kudini kukutsvakira transport. Mukadzi akatakura midziyo yake akaenda nayo kumba kwavo. Zvadaroko ndakadzoka kuna sabhuku wangu mabaronzo akati anyere ndozvaitika. Mukadzi abva adini wabva arongedza aenda namacheka waramba rudini warudanana. Saka zvakanaka kuwabereka wati ndikatawabereka wati sachunda isisi unyaya takapedza kuti mwana daramba akochengeteka chedini siyana inazvo. Kana zvakanaka nyenda zvako right munhu wadini kuti pakechi muripo wanga zvashamwari zvakanaka chunda ngatende padare rashi. Ndipo ndakaenda dare rashi nemaunga akati zvakanaka chunda ndatonga nyaya dzakawanda mutana munhu kana munhu aramba otongwa ndini nyaya yakadai ini nakaizvo ndikataba vakusa kudarani ramambo mutasa ndo chimiro chiripo ndo nyaya ndakakwamuri naye Changamire. Mukadzi wacho mukadzi andina kuya naye ari kumba kwavo akatoti vanese vakati anisa zvese ngoti vatafona hatichinei nenyaya ngoti iwewe munhu akaza kuripire uripo waramba achita musikazwa wake hatichinei nazvo.
azi nzombe chi macheka nzombe iyo nyaya yekutaura pamusoro ichangamire damira pamberi pedara mambo mutasa damira pamberi pedara mambo mutasa zvese chande zvechokwadi zvese zvandaitaura ndezvechokwadi ndikaimbo chaswa nemhosva ndikanyepa ndicharaswa nemhosva mwari mubatsira wangu mwari akumbatsira wangu pamusoro ichangamire wangu inini ndinozi Daniel Macheka Nzombe nditenderei hangu kuti ndingope nyaya yangu muchidimo. Ndoda kutenda hangu zvataura murume ataura chokwadi kuti shuwa nyaya yakatongwa ndishene Maunga. Ndatongwa ndishene Maunga. Ishene Maunga shuwa akati no vanachunda taura kuti munodei. Vanachunda vakataura kuti isi toda zvataura izvo ndo zvataura kuti asi ishe semunhu anga ari kutonga akazopa decision yake kuti no inini ndiri kuti nyaya iyi takusena kuti nyaya yapera. Zvayapera iwe Macheka Nzombe vakubvisa mombe, vakubvisa mbudzi, vakubvisa jongwe, nyaya yapera. Tobva tasainira chokwadi kuti nyaya yapera. Murume ndobva ati inini mukadzi wangu ndinodi, mukadzi wangu ndinofa naye. Chokwadi ichocho. Chakazondinetsa mumashure macho ndechekuti ndiri kumba kwangu inini ndakatanga kuona message yefoni yemukadzi wacho. Akandisira message. Zvikanzi inini ndoda kuti ndikuitire mwana pamombe yako yatakadini yatakatora. Saka inini zvakandibata mupfungwa mangu kuti nezvataitwa zviya pamberi pedare. Handiti taitwa pamberi pedare mukadzi uyu ndiye shuwa here. Ndakanga ndisina mari mufoni, message handina kuipinda, ndakanga ndisina mari mufoni. Ndakatora foni yangu ndobva ndakwereta, ndobva ndatraya kufona. Yaikatwa, ndikafona yaikatwa, ndafona yaikatwa. Ndakada kuswerera ndichifona achisama message yake iwayo. Then zvadaroko ndakati no inini regai ndisiyane nazvo. Munhu ari kukata foni. Iye pandaikata foni akasazoisa message kuti musafoneba, foni yakadini, foni yakafa. Ndati regai ndisiye zvakadaro. Then after that yazopedza yemukadzi ndo pandakazoona foni yake manje. Yakuti Macheka iwe uramba udanana nemukadzi wangu. Ndaona message mufoni yemukadzi wangu. Saka zvandoda kuti ndiite ndezvekuti iwe uya kumba kwangu titaurane nyaya yapera. Inini handina kupindura message iyoyo. Ndakati regai ndisiye. Zvikanzi wazvizwa here zvandataura, ndauya kumba kwangu titaure. Ndakanga ndaishandisa mari yandakwereta iyo, ndaishandisa kuchisenda mamessage. Ndikati yoda kuti titaurane kuti nyaya ipere. Nyaya toda kutaurana ngei nyaya yakapera. Zvikasi nyaya yekuti tipezise mutoro wangu wakauya. Ndikatosangana kupi zvikanzi ngatisangane kumba kwangu. Indobva ndati ndikati inini ndingachaenda kumba kwandakatopona kuti handina kutemwa ko munhu akazonditema. Ndobva ndati kumba hakuita. Vati ngatisangane pachechi pamugodhi. Ndikati asi nyaya yako imbori ipi? Zvikanzi inini nyaya yangu yandinayo Macheka ngekuti iwewe ndoda kuti patinosangana wondiforwardira mamessage ese aungaosiwa nemukadzi wangu inini. Kana vandiforwardira inini ndobva ndati toti tatokilana tiri 2 vatangotaurana vatangopedzerana. Ndakati alright. Apa zuva ranga ratodoka. Ndikati mai mwana uruziva here zvazvotaura ndichuni. Ndobva ndamutaura zvikanzi vangati zvikanzi unotemwa. Nyaya uri kuti ndototaura mai mwana unotemwa, wada kufuzwa kuti utemwa. Ndikati it's okay. Ndabva ndasiya inini. Then the following day man foni yazi yakafa iya nhamba dzemukadzi dziya ndo pandakachiti regai ndijuse. Ndachijusa inini ndojusa yavhadarwa nemukadzi. Ndo ndachibvunza ko imi muruzviona here mamessage anga ndisira murume wenyu? Ko pamakafona paya muiti kwazi ndoda kuti ndikuitire mwana pamombe yako. Zvikanzi handisina handine foni. Foni yanga yatorwa ndibaba womufana. Ndikati sishuwa ndakazviona. Chii chirumboitika? Zvikanzi anomira chazokutaura kuti chii chiruitika. Adaroko murume wacho ndo pavakabva vakatengesa mombe iya. Vatengesa mombe. Murume vachengetesa mari mukadzi. Ndo paakabva azoya mukadzi murume vati ndipe mari yaya ndida kuenda kuHwatsomba. Mukadzi vachindifonera iye mani. Zvikanzi nyaya yangu autaura iye isu tiri panyaya yekunetsana. Muri kunetsana ngei zvanhu vakati tiri kuwirirana? Handiri nyaya yakazi yapera. Zvikanzi nyaya yatakunetsana inyaya yemari. Isusu takatengesa mombe 200. But tisati taita zvemombe inini murume wangu takaita pungwe. Dari kundinyengerera kuti iwe bvuma hako nyaya tione kuripirwa. Asi taripirwa ndichazofa newe.
Saka inini zvakuti ngezvekuti wakutora mari iyi yega watotora mari yacho asanga akambondichengetesa watora mari yacho watobuda waenda kuwatsomba saka une pfungwa dzipi zvikanzi inini ndinofunga kuti murume wangu arunditrepa anga agara asi kundida saka chiregai ndione kuti zvakamira sei ndo pandakati it's okay. After that ipapapo zuva racho iroro aenda kuwatsomba kwachoko ndo pandakazozwa mukadzi uya akutondifonera futi ari kugadheni zvikanzi wazoizwa here nyaya iyaya kwayaenda pandakutaura paipa kuti murume wangu arunetsa nenyaya yemari abva azofonerwa nemukadzi wako achiti iwe murume wangu handisi kumuona zvandisi kuona murume wako iwe bata imbwa yako nekuti vanogona kusangana futi. Saka inini murume wangu abva anditumira vanhu ndiri kugadheni vanhu vaya vabva vasvika ndiri kugadheni vabva vatanga kufona kuti baba munini zvamatituma tasvika asi munhu wacho tamuona zvikanzi saka ndabva ndamufonera murume wangu kuti murume wangu ino zvava kunditumira vanhu. Nyaya dzenyu imbiri une nyaya yekuti iwewe wakabatwa nemukadzi wemunhu kubva wabvuma zveshe wati mukadzi wemunhu ndakabatwa naye ndoyekutanga. Yechipiri ndeyekuti wabvuma kuti wabatwa nemukadzi wemunhu warara nemukadzi wemunhu andizvo wobva wazibhadhara zvakati zvinhu izvozvo hauna kubhadhara ndo nyaya dzako dziri mbiri. Asi iri ndotora manje chekutanga chacho ndechekuti kubvuma mhosva handi kuti hauchabhadhari titeza nditi ambokubvunza mubvunzo pawairara nemukadzi wemurume uyu maishandisa protection shongo regai ndipindure ndichiti waindi kubvunza because ndiuzwa kana mukadzi anga akukufonera achitaura kuti pamombe yedu iyeyi yakaenda da kuitira mwana wemombe iyoyo saka panozoshanda protection ira. Regai ndipindure chisho wangu ndati inini murume ndiye akatora foni ndiye akandisira waishandisa protection iri inini pandakabatwa nemukadzi handina kubatwa nemukadzi wake ndio chokwadi chiripo. Iwe inini pandakabatwa handina kubatwa nemukadzi wake. Saka uri kuti wewe wakabhadharira right patakatongwa nemambo inini handitika patakatongwa ndishe isha uyu akasanangura nyaya yake ini ndikasanangura nyaya yangu. Ishe akati hatisi kutonga nyaya yekuti wabatwa unani iwe tiri kutonga nyaya yekuti wabatwa uri mumba mwemunhu ndikati ndinobvuma nyaya iyoyo. Saka iwe urumba munhu rukanga maputi unotanga uramba urumba munhu atenda kurukanga maputi bedroom memunhu wanga uri kuitei bedroom memunhu ungatazwa batwa mubedroom chiwanuka ukazowabatwa mumba muzvure waitsvagei wanga uri kuitei mumba memunhu mubedroom memunhu ungatadza ndikomwira doro rangu mubedroom memumwe murume. Regai ndizvipindure shongo inini ndakatora mainini munin'ina wamukadzi ndobva nditi hambai kwasisi wangu taenda kwasisi wake takasvika shwai ndakamboramba kuti tikambotandara tiri mukicheni uyu mukadzi ndobva aenda korara isusu ndobva tazopinda musipeya ndo maakasvika tiri musipeya kumba kwako kwakusina here munin'ina mainini akaramba kuti hatichandi kumba kwako nekuti nguva dzati nguva dzapera. Saka iwo uti haunorara nemukadzi wake asi wakarara namainini ndo chokwadi wakarara namainini uripi mainini wacho mainini iyo zvandichazivi kuti uripi wambodarisa panapa handisizoziva hangu kuti auya here mainini wauya here. Saka uri unditaura kuti wakabhadharira mombe kubhadhara kuti warara namainini inini ishe ndati uri kuti wakabhadhara mombe iwewe $200 changamire pamusoro $200 ekuzoziwa yawega wakuda uya wega muningi sachiunda yanga iri yekubhadhara mainini iri mukadzi aiti inini ndashandiswa ndisachiunda kuti ngatiwirirane kuti iwe bvuma nyaya handiti mati mukadzi wangu ari pano unoza contrast iripo ndandofunga kuti murume musvipa akazonera mukadzi wake mutsvuku iwe uritosiya mukadzi mutsvuku kotorerwa murume mutsvuku mukadzi wake uri udzii
Maini ni mombe yakaziri kuende Koripa kwa Chunda. Ichiripe. Ichiripo kuti baba waoneka wari mumba yo kwa Chunda. Vachitei. Paine mukadzi wasachunda. Ndiyo baba wako panduka. Baba wako tazi Maini nisiya. Ndo matauriro wakaita mudare. Asi iye unoti inini ndanga ndina Maini. Aiwa, haatauriri mudare zvakasiyana nezvakaita. Bozi nyaya Maini ni chakamutadzisa bambo ikawo. Kuti ataure chokwadi padare kuti aiwa handinomborara newe bayo Maichunda ndakarara nemunin'ina wako chakamutadzisa zvuchi Maichunda wakaende uripi Maichunda achitestifya Maichunda wakatizire musha wake kutizira Mainini kana Maichunda nachunda wako wakawirirana kutogya mari yababa Maichunda uri saka Maichunda wakutizei pamo iwo wakawirirana kutogya mari tizofunga be musazviitisiwe kana kudai aitaura chokwadi pamberi paMwari iwewe kana izwa tikutaurire shamwari rega tichikutaurira whether ndimainini kana kuti ndiani kana kuti ndiani the fact yekuti wakasvikirwa uri mumba yakawakwa neumwe murume muspeya yake kusikirwa uri mumba yeumwe murume yaakawaka kuwakira wana wake iwe wotouya kuzotodada kani hari takataka takagara mudining maini nobva ndikaizogara pine spare uyo wakorara haritoshamisa kuti wanga uri urova maikuru namainini zvese same time Maichunda nemunin'ina zvese wanga uri kurova iwewe ine ndakanga ndichitoramba kuti anokumba kwemunhu handidi izwa wangochiramba kumba kwemunhu wangochirambei iye ndiye akazonditi ngekwasisi wangu saka hakuna saka wakaziwo handiwo nditatira hakomba masisi wangu hamuna problem mumba meumwe murume saka iwo wafunga iwo kuti mukadzi waChunda ari muspeya wobva wazwa kuti mainini ari kutata neumwe murume munext room murume wemunhu pamba pake paChunda bambo ndakubvunza mubvunzo uri very clear ndati pauri kuita mabasa ako ese uri kushandisa protection here yes or no pauri kucheka nzombe dzakodzo uri kuita here uri kushandisa protection here hapana hongu hapana akadazopindura ndati hongu izwai bambuka you are a dangerous person to the society you are a very dangerous person to the society hazvino kuti warume wese hawabiba handizo warume wese wanobira wakawandawo pana paunobira asi kana wauri wabaka ziva kuti chinhu chautamana chachisi chako handizo saka ita wakadini wakachenjera urizwa bambo ungabva wakanyengana nemukadzi wemunhu zvekuopera kurara pamubhedha wemurume wacho chakakupa confidence yekuti mumba musiri mamainini urunzwa mainini haasiri muridzi wemba asi chakakupa confidence yekuti mumba musiri mamainini wopinda namainini wobva wopinda muspeya sisakarara mubedroom imba isiri yako machipiro akaita maloji anoita $5 inini ndakanga ndatozviramba but mainini akati tiri kuenda kwasisi wangu saka ndakangoti sezvo shamwari kuwatsomba kune maloji mangani kuwatsomba ndingatokufundise because uri mbavha yakapusa uri mbavha yakapusa usaite zvinhu zvinoku zvakapusa zvaunoita izvozvo akaita makuna kuna Changamire pamusoro bila upinda mumba vura uti kuwe wega simbodaro ba alright unokumburwa hembe unokumburwa wazunga iri
Asitikapiwe atiri bangopinda mudzimba dzevamwe. Like anyway, panyaya koshamarika. Inini ndiri very particular. Wanhu wanoita zvinhu zvekuhura wasingashandisi protection. I hate that. Unourayisa one. Uchaurayisa murume wemukadzi yeye. Uri kuurayisa futi mukadzi wani wako wakuputsa dzimba. And uri kuputsa futi chi dzimba. Iyo zvakaputsa dzimba, wakaputsa imba yemunhu. Apa uri busy unyepa. Wakaputsa imba yemunhu, utori busy utoti titoite mwana. Aiwa, akati tiite mwana murume wakaziva sei? Unoziva sei? Wakafona kuti watangane foni ndiani? Mamutaura kuri. Inini pandakaisirwa message yekuti takatraya kufuwa foni yaikha. After court wanga wakuzotaura nemukadzi uyu kupi futi. Kwanga kutaura kuti murume ndiye angaisenda foni. Iwe wanga wamubvunza kuti kudii. Zvakaitika ngezvekuti murume iwewe uri unyepa mukadzi uyu achizokutaura kuti murume ndiye angaine foni. Mama sangana kupi futi. pafoni. Because kutaura kwamama mamusataura zvepafoni ka. Ndakataura pafoni. Izwa. Wati iwewe mukadzi akautaura kuti murume ndiye angaine chi? Angaine foni. Meaning kuti iwewe manga musi kutaura over the phone nemukadzi. Manga mutotaura makatarisana. Aiwa, zvakaenda koitika Changamire chinyatsa nditoera munhu. Alright, zvatopera samwari uri mhombwe. Ndio chekutanga. Uri mhombwe. It's okay. Tatoizwa. Iyo mhosva wanga wagara wakabatwa nemhosva kare. Asi hatizvidiba zvine zvakashata. Kana wabatwa nemhosva, wobhadhara mhosva yaudi. Yabatwa naye. Asi usakabhadhara mhosva manje, mota dzemhosva dzako dzinodii? Dzinowanda. Saka inini ndakutoti manje zvawanga wakatongerwa naishe nemaunga handizvo zvandaitotarisira kumhombwe dzandodhira nadzo. Inini manje ndakutoti mombe wani iyoyo wanga wakabhadhara, wakabhadhara wani ka, right? Pa1 iyoyo wakabhadhara ka, chiwedzera dzimwe 2 kuti dziite 3. Kana wazwa pa1 iyoyo wakabhadhara chiwedzera dzimwe ngani 2 dziite ngani 3. Nhasi date ndiani? 6 June. 6 July. By 30 August unofanira kunga wabhadhara mombe dziri 2. Saidha uri kubhadhara mombe dziri 2 kana kuti uri kubhadhara chii? Mari $300 per mombe. $600. The choice is yours. Saidha you pay nemari kana kuti unobhadhara mombe dzinotsika. Tite sere macheka nzombe. Ubva wasiya tsika yako yekucheka nzombe, siyana nayo. Zita iroro ndo rinokumisleada, ndo rinokupa simba rakapusa. Iroro zita iroro rakashata. Saka inini ndiri kuti inini musi iwowo dai wanga wakabhadhara Mwari anga akudzwira tsitsi. Zvino wakafunga kuti kusabhadhara kuita sei? Kungwara. Zvino kunoko hatimboiti izvozvo izvo. Musi wa 30 August mombe 2 zvendazwa dzabhadharwa. Kana dzisina kubhadharwa wozozwa tizo. Wazwa here? Kana dzisina kubhadharwa wozozwa ndiani? Alright, thank you. Chienda yenyu. Pamusoro kuti ndikukumbira Changamire, ndamira kuti inobvumidzwa here. Taura yenyu mai. Pamusoro Changamire. Ndini mudzimai wababa. Inini zvataurwa panyaya ndazizwa kuti baba vari kuda kubhadhara ndazvigashira. Inini ndinoti chichemo Changamire chekuti shuwa baba wakapinda pamamai avo. Asi mai wamai avo ndiwo wakadzoka kuenda kufona kuna baba avo. Kuti inini isusu ngatidanane. Imimi palavu yavanhu iriyo. Kudai. Ndiri kukumbirawo muChangamire kuti iyo andiri. Isusu tatichi mai ava nekuti ivo varamba vari kufonera munhu. Chakachenjera kutomboenda vanotestwa kuti hamuna chirwere. Izwai mbuya.
izwai mbuya mukazwa kuti munhu une mombe yake inopenga munozwa mbuya mukazi munhu une mombe yanhingi munaona mombe yanhingi inopwanya inojamba magadheni ichipinda ichidya handi hazvirevi kuti temai mombe munhu iye because ukaitema mombe iyo ichi handizo saka mukazwa kuti kune mombe yaJobho inodini inojamba magadheni unoita sei unososa gadheni rako zvakasimba kuti mombe yaJobho isadini uyu bambo yatingazivi zvinhu zvaari kushora pamuri ini ndiri kuona mukadzi akareba mukadzi akasimba mukadzi chaiye handizo chaari kushorawa pamuri handidini handizo ini ndiri kutiwo kana muri mumba muinezvo munoshaisha gadzirisai pamwe muri munyima regai acheke mumba make acheke nzombe zvake ndakuisa chichemo Changamire ndazva zvamataura Changamire handipo munyimi basi mai wababa vaka wanoya ndizvo ndoritori basa rake saka inini Changamire ndinokumbirawo kuti baba vanoripa kondosvika rimishe ndinobata murume unobatika uyu vana baba toda kutaura kuti munhu wemurume unobatika here mupei bota rake makuseni momba bota rake masikati momba bota rake manheru pavanobva kugadheni siyai mugomo mupei bota unozverakarara paumbao avambiba zvasangana kuti babawa mai vamai ava dzese inhini dzakasangana saka inini chichemo changu Changamire chinoda kuti babawa ngavaripe uku mai vababa woripawo kwandiri ndozvatokumbira nekuti maya waramba wari kungofona Changamire wari ufonere wari ufonere ndati mai endai kuna clerk of court munomanga nemhosva yenyu yekuti mukadzi weuyu atora murume wenyu totamba nayo iyi yamauya nhasi muri witness chete handi yenyu ini nhasi chete changoti chii bota kuvanhu mupei bota kana hasi kwari kudya nesipunu tsukurai vakavhara mhino unoguta mukaona asi kumedza batai mhino right next Sunday iwe mombe dziri kuuya izvo zviramo zviri kutedzi